Oh, we are back today Kumusha podcast. You know Boss Charlie, yo, it's Boss Charlie. Tina mkomono do lipo. Lipo. Don't worry, get a tempo. You know lipo. Iwe alright. So I'm from Madraja to Kumusha podcast uchaga everything. Atukutekisa makuzi food. Right. Mkomono lipo. Yeah, jita kada kutitita mkomono lipo. Kona ndida kusumudzira Kumusha podcast. Alright, Kumusha podcast. Saka ngoti pamwe ndika ndingangokuotwa ndirandande aiwatindi manje padhata ndikaka futi mudhara una chete kuzvanyirira kutotanga ubhizinesi pano ndodida kuti ndisite kuti ndotindiyomira upamota saka ndakupa mota kuti utobhiringisa ndeyako iri kupi mota yacho mota iri pa kana iri mota alright saka ndibira apa Kiwi, ekonomira kwa cameraman. Kata. Komuta chisimana feni guy. Cameraman kata. Yeah. Do moto yacho libo. Sekona pano ngilibo. Saka tasodzoka pachitiri anti. Saka udongo tungu kuda uchitinda boss chala ndika uchitinda kumusha podcast. Boss wacho ansenda kutombonyaso. Inzo unti libo. Inzo apotota katachi. Advertise. Ini apa ndira munozotita mara. Teta mara mara kuti chamari yakwe. Chimuti yacho ina kana feni akunda kunzo kumbuto. Kamera mina anokata uko. Anokata. Inzo. Chinonzo zviti. Todo tubudo chiti kumusha wakusumudzira mageto youths, wakusumudzira chiyandika. Aipa unozoti. Uchingoti boss chali. Yutana rubuso kuti boss yutana boss chali andika. Anitana anachokiweza kupiwa mama mako. Alright, pana patina jimimbila. It's bochale. Saka pana pa bochale atenga mota ya tomurumidzo watengera mota iri boss libo ibata boss libo alright saka pana pa mukoma chale 70 ya aiwa mami atata pizza ari kusimudzira Kumusha podcast ari kugona podcast ari kunyazogona zvakuita zvese ende hapana chikutadzika ana libo izvezvi saka uma we are back again Kumusha podcast tiriko tatingira mutamboti timbofadza mukomana libo timbompa mudziyo yombo inonoradza zvatikuita kumageto itsuku ombonotaiwa bosi ale kusimisa basa bosi ale vari kuziva zvavari kuita muziya tisi tiripo pezviri pajosa pachisumudzira mayutsi varape muchimba kumana ndizvozvo muchisumudzira basa but bosi chale apa ndopo manyasogona apa right uyu mudziyo undogona kutotenga zvinhu zvawanda saka bosi chale panhau dzacho nyasodemari kuenda kuprinting kani pano mozongosheyawo